Muri yeZimbabwe muri rudadiso. Nhasi irari mwezuva. Mazuva mashomanene apfuura mapolytechnics emuZimbabwe ndinorevaka kubva Bulawayo kusvika kuMutare, kubva Mutare kusvika Harare kusvika Masvingo, vakaveka nemakwikwi erunako. Naizvozvo muchirongwa chedu chanhasi ndiri kuda kuti ndikuratidzei zvakatora nzvimbo, asi tisati takuudzai kuti ndiani akahwina, ndoda kuti mucomment section mumbotiudzawo kuti amunofungidzira kuti ndiye achahwina kukunda vamwe vese ndiani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Naizvozvo muchirongwa chanhasi tichakupai part 1, part 2 nepart 3, tichizokupai mafinals, tichikupai vakanzi nemajudges ava ndiwo vatora mukombe. Tisati takupai vatora mukombe, toda kuti imimi mumbotanga mativhotera tizive kuti ndeupi amunoti ndiye akahwina. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Magic TV Africa, the journey has just begun.
Magic TV Africa, the journey has just begun.